Ndabva ndasangana nachi nevamwe sisi makasimba. Tiri pamuri sei? Mati ndimi munonzi Messi ndizvo. Messi. Right, Messi ndati nini ngatiti tiri muwanano. Ndeupi ane kodzero yekuwacha maboxer shot ababa pakati pemudzimai kana murume? Zviri obvious guys. Obvious ka munhu ngazvachirega. Murume ndiye anofanira kuwacha. Muruti baba vanofanira kuzvachira vega. Sei muchiti baba vangu vanofanira kuzvachira vega? Aiwa, kodzi ukatona murume anokwachisa zvinhu zvake zvemukati, anenge achitohura. Anenge achitohura munhu yese akasitoite. Sorry, ndinenge ndasara. Mati kana murume achikuwachisa angaita sei? Anenge achihura. Sei muchidaro? Kozi anenge aidire kuwachirwa zvinhu zvake. Anenge aida kushandisa kwari kuita ipapo. Kurodza kuti even mumba machona uri kushandiswa, anenge ane mamwe masaidhika anenge achispoil. Saka imimi kana baba mukati maroro, baba vakatoti oi maboxer wachai munoramba. Ndototiwa kutondiurira, ndobva ndatopeka zvinhu nenamba kwedu. Andingambogariri munhu anohurai. Alright, baba, ndiri kubvunza mubvunzo wekuti inini ndeupi ane mvumo kana kuti ane right yekuwachira kana yekuwacha maboxer shot between murume kana mukadzi? Handokutendei nemubvunzo wamabvunza, mubvunzo wakakosha singaiti. Ini ndinoona sekuti murume kana mukadzi munofanira kuchinjana kuwachirana. Kuti nhasi ukambowacho umwe musi wombowacho, handezvemukadzi ndezvedu tese. Saka muri nhasi maboxer enyu mawacha mangwana madam ndo anomawachawo? Ini ndakambowacho pendi rake, iyo mangwana ombowacho. Munoda kutowacha pendi rake? Pendi rake. Alright. Izvi zvichiitirwa izvi? Izvozvo kazhinji kunyanya isu tiri murudo tinozviitira kuti pasaite sekunge uyu ndiye anoremera uyu. Zvinoita kuti rudo rubalance. Saka imimi munotowacha? Aindowacha mukuru, ndo basa rangu. Hamunze kubatikana kana kuti chichi. Wozwa ngoti aindosema chichi. No, munhu unoda manje ukaona uchisema watone problem. Nekuti rudo runofanira kubalance. Ko madam anotowachawo maboxer? Angu. Vanowacha. Saka kune vamwe vari kuti aiwa azviite uchapa kuwachirana chichichi, munoti kudini nawo? Right, handimukaona nyaya dzerudo dzikunetsa idzi. Ivavo vanhu vavo ndo vanotoita kuti dzinetse. Nekuti dai taienzanisa ipapa. Ndokutaurirai rudo runobalance. Saka nyaya irunetsa parudo kuti vanhu vanetsana inyaya yekuti havasi kuwachirana zvemukati kana kuti zvivarangozi. Zvivarangozi isusu edu kwedu tinomati mafood cover. Alright, kumba kwenyu kwedu mafood cover. Saka nayo nhasi mai mwana ndiri kuwacha mafood cover yenyu? Nhasi nombowacho food cover. Nhasi mangwana uchi baba mashoko enyu ekugumisira kuvanhu vari kutoona ndeyekuti kudini? Right, kunemi vari kutoona mhuri yeZimbabwe ndoda kungokurudzira kuti ngatienzanei murudo. Pendi remukadzi ngarovachwe nemurume. Varume biya yangu ani mandinzo ndataura atiwachirane ini mangwanochi unowachirawo ndizozvo garudo rwabalance andizo naye mukuru wangu. Totenda nenguva yenyu mukuru. Tiri kutenda mukuru akanaka. Mukoma, ndati inini ndeupi ane kodzero kana ane right nemvumo yekuwacha maboxer shot ababa muwanano? Alright, ndinoona senge mukadzi ndinofanira kutowacha because asatowacha pakuwacha mukadzi zvewasheni zvemukadzi. Murume ane zvebasa like zvekutsvaga mari nini. Mukadzi ndinofanira kuwacha zvese, hembe nemaboxer zvese kubva down to top. Alright. Ko murume akawacha hake maboxer katitika maybe pamukanga achibva kunogeza kunzi angwana zvana nguva yake akazviwachira. Ukona uri murume wakutowacha which means kuti watodyiswa. Because afana kutowacha iwo chako chete kungobvisa zvikanda kwakadaro hembe wobvisa mawekisutu nemaboxer acho nazvese ungobvisa tese ukandeko. Mukadzi ndinofanira kuwacha because ndo zvatakamurorera tikubvisa ma7,000 ma5,000 ngati kubvisa nini kubvisa chi mukadzi. Saka ndingawacha. Saka kune vamwe vari kutoona kunze kwana baba vanozviti atozviwachira maboxer edu. Munoda kuvaudza mashoko api kana munoda kuvasiyira mashoko ekuti kudini? Ndiri kuti kana muri kuwacha mega wakomana pakawashatira makadyiswa wakomana chitomborumai mutsvairo kana kuti momborohwa nemutsvairo because makadyiswa. Murume kuwacha boxer wega zvemukati izvi ibasa remukadzi. Totenda buti. Alright, maita basa. Thank you.